Salibonani muri Zimbabwe. Welcome back again pazimu yariti ITV. Pana panotara nyaya dzakasiyana siyana, patodiscussa nyaya dzinoitika matumana ose enyika nenyaya inosirisa yandinayo accident yakaitika ingene vatende waibva kuchechi kwaMugodhi. Ndiye umbo hwandinawo hwandichakuratidzai hwandashare nemi kuti muzive, but accident iyoyo ma1 iri kunzi yauraya vanhu 4 then 15 nge14 vari kunzi vari injured zvekudaro. Saka chakwanidzai mapictures handinawo, chakwanidzai kwandawana source so that munyatsoziva zvinenge zvichiitika chaizvo. Asi before senda kuwaridzai zvinhu zvinoti itsika yedu pazimu reality ITV, kutanga kumhoresana nekukurukutedza navatanga kusvika pazimu reality ITV chimwe makadii kana muchinge makubva panapa, please don't forget to subscribe zimu reality ITV so that pandinoposta zvinyowani munosvika muchingozviona easy faster quickly, munobva maita semazviwana. Uyezve kana pachinge paine mane business rake ane music yake ane anything chinoda kumaketwa pazimu reality ITV, anongotibata panamba dziri pascreen idzodzo 0774 045235 ndonamba dzatinobatika idzodzo. Right, ndobva munoona mifananidzo iri apa inoratidza kuti mifananidzo yekombi yakadonha. Ndo mota iri kunzi yaitika vanhu vachibva kumusangano kwaMugodhi, unova musangano waitwa kuwedza, I think so, musangano kwaMugodhi waitwa kuwedza pakunzi pa414 pakwara vanosvika iko kuma 14-15 ikoko, which is very painful. Saka ndo zvimwe zvenyaya dzinenge dzichiitika isi tingoripo pakunzi pakotoya kwamuri muziva kuti anoomaya. Kana panenge paine hama yake munhu yangaenda kwaMugodhi anongochekawo achinzi kuti hama yake iri safe here, dzakafamba zvakanaka here, dzese dzakadzoka zvakanaka here kubva kuEaster, kubva kupasika. Ndo nyaya yanga ndinayo. Thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiripo pachivhitivhiti chamunofarira, chamuchangoramba muchingofarira.